kuona kuti pasamoni rekutanga randanyoresa Dennis Nyamukubva, Noah, Job, Silvester, promise wacho aripo futi. Ndifunga pakakanganiswa. Kana kuti aripo semuri. Satovhura parere. Ipapo aisafana kunge pakakanganiswa. Dennis. Eyo tabva kundoitika pane chitu chandataura chatare ndakadonha nemusoro moto. Ndiri kuHarare, uyo anodzidzisa ari kuno kumusha. Ndakazoona kuisa message pafoni pachinzi vamunini hapasina munhu anofudza mombe dzako pano nemhaka yekuti pari kuita sei pari kuoneka mubvuri wemunhu parifudza mombe, saka hapana munhu anokwanisa kufudza mombe dzakaita saidzodzo. Saka motoona kuti woita sei nemunhu anofudza mombe dzako. So inini mombe ndendasiyira mukoma avaripopa ndo varifudza mombe. Ndikakumbira foni kuti nditaure namukoma, aisandipindura pafoni achipa mukoma ndichitaura namukoma. Mukoma ndobva munin'ina unokwanisa kuuya kuno, pane zviri kuita sei zviri kundinetsawo kuno. Saka nekupata kwanenge ndakaita nebasa pandaidiwa pacho handinokwanisa kusvika ndichiti mombe dzacho kana dzisina anoita sei anofudza ngadzingoende dzingoparira musha ndozoona pandowana time. Ndawana time takaedza kutaura naye mukomanawo, ndatuma sekuru kuti uya titaure dare rako rauri kuti pamwe pangu pari kuoneka mubvuri wemunhu. Tikatora nana mukoma James vachivapenyu sekuru vatakwira kumba. Mukomana takada tange aripo atitsanangurira kuti zvinhu zvakamira sei sei. Akapa kwakaenda sekuru ndo vakaenda kupa kwake, ane zvavakavaudza kuti hakwanisi kuuya kudaro nekuti kune munhu anokwanisa kuti sei akaronga kuti anokwanisa kumukwadza. Saka vana sekuru nana mukoma James vakati hatikwanisi kudzokera, ngatichiite sei tichitaure nemunhu anofudza mombe, mukoma Job. Ndobva vabvunza mukoma Job kuti pane zvauri kuona here pamombe. Mukoma Job vakati ina hapana zvandoita sei zvandinowana pamombe. Ndobva vati ko chii chavati chinokunetsa. Ndobvati hano pane chigayo mabvira chakaita panapa. Dheni paakauya panhamu ndopakabviswa chigayo chinoita shell chibage kana tachitora chiri mumaguri chiya. Mabvira chakaita panapa, ndakagara panapa, baba vakafa chigayo chiri panapa. Asi iwe Dheni pavakauya panhamu patarendi, chigayo icho takazoona chakumba kwa Promise. Iye Promise ashandisa nyaya yekuti mudhara aida kutengesa chigayo. Saka ini semunhu aishandisa paita madispute kugadheni ringe rambotorwa, ndikaita kuti gadheni ridzoke iroro. Apa enga akushandisa zvemukana wekuti chigayo chibve pamba chiende kumba kwake. Saka ndikadati ndo mamira akaita nyaya, ndo nyaya yaita kuti mudhara ugumuke zvikanzi ndo chinhu chandinacho nani newe Dheni, otherwise zvemubvuri wemombe handisi kuzviziva ndirikufudza mombe pano. Saka ndiyo nyaya yekutanga yemubvuri. Nyaya yechitatu yechigayo. Number 3 kubva akuzoramba achitumira mayo mamessage patinoti nefamily group, achititaura ine nefamily yangu, vana vangu disengati kuti tese takaita sei kubudira kwatiri kuita, tiri kushandisa dzimwe mhuri kuti tibudirire. Ine ndakapota ndamuroya akatopona nepaburi petsona kuti aite sei afe. Saka ndidzo nyaya dzatinadzo mambo. Chipiri nekuda kwemukomana. dzakabva pamaenda kudare hazina kukabva here pauchine chigumbundi pape pamwe pachigayo kuti chigayo chidzoke kumba kuna mudhara ndingari ndichatire chigayo nekufamba kwaakandifambisa ndichiita several up and down ndichiva chigadhirisa nyaya dzaiti mombe kuno nezvinhu zvakadaro.
ndo pandilini chigumbo naye. Right. Saka unoda kuti paitwe sei? Nokuti tinobvunza iwewe muridzi wenyaya kutaura kuti pachigayo ndaida kuti abhadhare zvakati apo pakundifambisa ndakapedza mari yangu yakati, saka ndoda kuti adidzorere. Pachigayo ndaida kuti chigayo chidzoke kune munhu kainacho anova mukoma job, chibve kumba kwake chidzokera kuna mudhara. Then pechi 2 ndakaita matrips anenge 3 or so, 3 ndikati ndichifamba ndichibva kwaHarare ndichienda so, and ichi trip nekuti ndizounganidza vanhu vese yaindikosta almost $100. Saka a trip yaindikosta $100 times 3. Musoro ichangamira kufunga nawe chigayo yataurika ndizvozvo ndikababa wangu waripo pakatagurwa chigayo chichibva kumba chaiko, motikari yavo avo baba ndo yakashanda, mwana wavo achidhiraivha, chigayo chichiunzwa kumba. Chanzi izvona chigayo choda kuti chigadzirwe chizobatsiridze mhuri. Awati ndoda kuti ndizochitorere kumba kwako ndonochigadzirisira kuHarare, chazodzoka kubva kuHarare, then chozoya chodini toita kana zvekurendesa chidi chibatsidza mhuri. Chigayo chiriko wakaunza motikari yavo, ndakatumira kuti pamwe wacho vachichitora chichinogadzirwa chidzoke chitange kuita basa chibhenefita mhuri. Izvozvi zvindakutoshamisika kuti ndiri kuramba nechigayo. Mwana kudzi ari kupi? Kudzi hatina kuti hauna kudhiraivha chigayo here chichiuya kumba kwangu. Chokwadi. Saka yechigayo yasolvekayo. Iyo handizivi kuti mwana kwandiri ndakamurera, ndikamwedza chikoro, baba vake ndi ndakamuviga nezvimwe zvakadaro. Ipapa on top of yekundinyepera nyaya yemvuri wemombe nechigayo. Chigayo akandishandisa kuti chigayo chiende kuna mukoma. Mukoma anodhakwa, patouya vanhu vada kutenga chigayo panapa. Saka pamunini imi chigayo chikasabva panapa muchadzoka chigayo chisipo panapa. Izvi zvakutaura zvazvo kunyika. Ende mugoona ndo pandamuti ora kuti iwo promise nekuda kwekuti hauchandirespecte kune vamwe vanhu vakutaura. Ndinapa vamunini wangu anove Mike ari muno. Mike chitaura na promise kuti takagara dare kuti chigayo chitese chidzoke kumba. Mike anova munini wangu akamufonera achimuudza achiti chigayo ngachitese ngachidzoke. Tikada kuenda kuEconet ndakamuisira message kuti dzora chigayo. Message yakandipindura akanditi handidi. Saka zvari kutaura kunyika. Pamusoro ichangamira nawe yakazoita kuti ndizoisirwe message yekuti dzosa chigayo kumba. Izvoka chekutanga chakaitika ndechekuti awa patakapedza kuviga munin'ina wangu, handitika munin'ina wangu aichengeta kumba kwavo, handitika. Then wabva ikoko mushure mekunge kwambobiwa ndokubva watora mametresi avo ndokubva waunza kumba kwangu wakati ndichengetere mametresi angu aya, ndizvoka. Then zvadaro ndikati sababa ndinochengeta. Asi dambudziko randakazoita nderekuti mwana aingoti baba nyoka akaunza mametresi, ndobva ndatakura mametresi ndobva ndadzosera kumba, bva ndaisira message kuti baba ndadzosera mametresi kumba kwambuya kwamai wavo kwambuya wangu inini. Ndobva wakabva wati waisa message yekuti dzosa chigayo chiende kupi? Kumba. But tambotakurwa nemota yavo, mwana wavo achidhiraivha zvaapupura apa. Urikuona nyaya yacho mamiriro yakaita. Right, wakamutwira maamuchirwisana wanachiwa ndio wanamutwira kani, ndio wanamutwira wanachiwa ndio wanamutwira kani. Imhuri yamutwira iyi. Ndina Mike anove munini wangu wandakati ndiwe baba ari pano anokwanisa kutaura kuti haana kumufonera here. Mutwira iwewe ndiwe baba, chiratidzawo baba, handiti
gudo guru peta muswe kuti wadukwadi wakutye iwe ndiwe baba pawana handiti wana vanokanganisa wana vanoita sei saka iwe haikwa kuda kurwisana newana kuita mangange newana fanika kunge uri kurwisana namukoma kana chii wana iwe uchiita forgive and forget sekunzwa mudare muno matanzwa tichitaurwa kuti une upfumi hwakatopfuura chii mhuri yese iyi ucharoda kukama mukaka padombo chii chaunofara nacho chii kuti undokame mukaka padombo dombo racho pane kuti rigare panofangira tati nedare iri rakariri kuvhiringidza musha menyu handiti rangarira rekuti vanhu vanga vari une urombwa une chii vanhu vese vanga vari kunomaba pananga asingafungidziri kuti iwo ndori kudii handiti zvachenorwa nhasi pamama handiti saka vanhu vese vakuziva kuti aiwa takatakarasika handiti iwe woda kuteera namanje nemushamu uchishwapura kuti mamakarasikirei unozosvika papi unoramba uine maenemies muupenyu zvimwe zviro learn to forgive and forget. It's a loss yawakaita kuuya kwawakaita katatu iloss yawakaita seloss yawachazongoita pane mwana wako kana kuti yaunotomboita mwana wako kuti pamwe akamboripita chikoro uchidzokorera kubhadhara mafizi pamwe akambokubira mari yaunoziya iwewe wakaeka ukamukanganwira ukaenda mberi. Ngatisacharambe tichiseenzesa dare ramambo to divide the family and solve mapetty squabbles. Hazvina zvinokusvitsa iwe uri munhu mukuru handiti sekunzwa kwangu kwandaita uri munhu mukuru ende une chiremerera pamhuri nemari yauri kuita yekuti ukaona vanhu vakutaura kuti uyu ane mari yemumvuri inouya nekuroya it means kuti uri kukomborerwa naMwari zvaapuruvwa nhasi padare panapa kuti uri kukomborerwa. So why keep on uchinetseka nezviro zvidoko? Pamusoro mambo ndine chido 100% chekuti tigare semhuri. Mukaona kuti ndingasvike paextend here kuti ndingabhege uyu anenge asachadi kukwazisa asachadi kuita zvimwe zvakanaka asingachadi but iye zvine zvinochimubvunza kuti uchine grudge racho here rekudhara. Handisisina nokuti dare ratoti dzikinura ataura ega ukaona iwe dambudziko rake raari kutaura harisi dambudziko rakaega kuti uya mwamboro achirara usiku achinzwa ngoro yedu ichiyamwa nenonyoka achiega kande ari hani ochizonzwa kuti hanzvadzi kazhinji ndo dzinototanga kuega ochizonzwa kuti aiwa muroyi ari kuroya idinhingi zaswai ari kushona mari dzaari kudii dzaari kuita. You see shoko iroro ndokuteshekeshera mushamenyi hapana akanga asingafungiri kuti iwo ndiwo unoroya kana munin'ina wako uyo aikusenzera aitouya kubasa achiti kutonga kuti mukoma ane chii but rachenerwa nhasi dare iro. Can you not also forget and forgive? I'm very prepared to forgive. And sangatichende direction iyo kuziva unhu ameno zvichatitora nguva ndibvuma because hunhu kana kuti macharacters engadevelopa vanhu towards me at the moment ndaakuchitora sechikumbiro sekundiyambira kwamaita kuti ndoitanyi forgive and move forward. So ngatitini tichiende mberi tiende matara anoenda mberi right. I'm sorry mambo. Okay. I'm sorry mambo. Inini sina chikuru asi ndini ndiri paumba antika
Saka ina handisina problem. Kana kunzi zvese zvangu kutaura hapana ndanokuziva. Ngekuti ndakati mwana ndiye wakauraya. Kana zvakataurwa newangu. Kuti ndini ndakataura. Ndikumbira kuti kuti kana ndakataura nyaya iyo. Ina anangotaura zvakadaro. Ndatiramba ndakadana anasema akadana natoita. Good one. I'm sorry, ma'am. Ndofunga vamwe zvakashira kukomekedza kuti mukutaura neava asi ava vacho vaitaura nyaya dzacho hatina kunzwa vachitaura kuti waapapi uye ndandichikumbirawo sasekuru vavo vataura ndaita navo mazuva ese kuti zukuru ngadai matsvaga common ground mayanana pane kuti mungoti uri kuita ichi uri kuita ichi musingazivi unokwanisa kungotaura chinhu asi usina proof. Saka ndofunga wakasununguka kutaura kuti zvataitaura zviya izvi takanga tadai kuti kadai asi tazoona kuti zvakadai tinokumbira rege zvakadai nekuti vazhinji vavo vari munomu vakanga vaine zvavaitaura nezvavaita. Saka inini ndofunga ndinonzwa kusununguka vakazvibudira pachena kuti saka iwo unoda vanhu varorerwa pamuchinjikwa wopupura seumwe anonzi akapupura achiti inini Jesu zveshuwa mangwani tiri kunga tiri kuparadhaisi umwe angati chakati ndo zvauri kudaiwo kuti zvino asi kuti pamusoro mambo izvozvo zvinoita awataura babaka saka waunokataura vamwe vanokwanisa kusara zviri tozozora zvaakuzobuda futuko changamiri muri pane chinhu chisiri kubhiliva iye zvinezvi but ndoda kuti wambozitry waona kuti hazvifambiri zvinotofamba chete. Ndafara stere kuti kumashure kwesoko munogara matare semhuri munogara matare asi mukugara menyu matare mamusisina kuchawirirana mazvazvo kungonongedzana muchiita kunge kushanana zvinokonzerwa nemweya wemusha. Izvozvo ndonoparadzanisa gadzirai zvataurwa izvi zvinoitika zvega automatic munotoshamisika zvese zvowa kana iyo Dennis adamboedza kudai but munhu anonzwisisa anokumidza kutarisa zvemberi andozotoshamisika nekutozotibudira kupfura zvaatori kubudira achikubata ise hama dzake zvakanaka mese mucheni kana tiri kuti ava imboba kubasa kwake waakambomisa anomudzokeso ondorega kuba kuti kapari yake apoma endere mberi iyo ndioneko namba 1 kubakayo ndozviziya. I'm sorry, ma'am. I think panombotaura kuti tinoita read tinoverenga pamitsetse but pane panoverengeka in between the lines. Ndisuziva pamitsetse yabudiswa naPromise kuti pane pamaonawo achiita submit kana kuti ati ini ndikuona kuramba vangoita sei angomisa anga autozvidifenda achiti zvakati tiripadare munhu anototi azvidifende kana inini mukadzi wangu akandibata ndakarara pamusoro peumwe mukadzi apa ndichisimukapo ndotoramba kuti handizviziini hanini asi andibata chii direct urubanzo hapana munhu anobvuma mhosva asi uyu ataura ndinodaira kuti abvuma kuti no inini handisina daka zvandaifunga ndakadii tatiri mudare apirwa nyaya yekuti wakaita zvakati achibva ati no regai nditswatudzi zveshuwa akamakatuma motikari chigaya chidi chatorwa imi mtu amadzoka mumashure ngati aihoyo ndo wakatondinyeperera kuti achirwa kutengeswa handiti vanodhakwa moyo vamukuru wavo vanodhakwa yaimutore izvozvizvi hanini maifambidzana handiti muchiita makuhwa kuita makuhani imi makaenda here kuna pamukuru kuti iwe zviri kunzi uri kudhakwa uri kutengesa chigaya ndakataura navo vakati chii vakati hani ko wakazochitorerei ndenda chitora ndichida wazvona wakamhanya kunodii kundoekta wanzwa mai makuhwa saka tete totozvoona zvese izvo kuti mese mune machii mune maero
wakamhanya iwewe wanzwa makuhwa kune mwana ukamhanya ukandotora chigaya pana mukoma chimukoma ndokutosara watsamwa kuti ko muningi anouya achitora chigaro chiru ndipo masendi ndiri paruzevha sandizvo here hamuna kutotsamwa here kuti chakatorwa ndigumburawo ndinotachokwadi apo ndakavati vanokuenda nacho kuharare ane asi ndakazochiona chakumwana ndaenda kumwana ndo pakandigumbura pakandisota kunyangadzirana nekunyangadzirana kwanguri kuti zvazvaikutaura kuti hazvina inini kutaura chokwadi chagara for how many years tatoridzwa iro tikaswerera nyaya takuwajekezera kuti patonitaura nyaya ndatozvona kuti patori nemanyaya dzakadii dzakawanda asi ndangozoziburisa manje ndikujekeserei kuti ndee tatozviona kuti apa pakanyangadzwa zvakati apa pakanyangadzwa zvakati apa pakanyangadzwa zvakati saka ndikutora uchiregerera nekuti iwe wacho ndiwe wakatotangawo futi kudii kunyangadza handi yanga iri reaction mhuri yanga yapwanyika handi saka ndozvatiri kuramba inini kuti tichiende tichindoripisana nekuti iwe mukoma wacho kuti uripo kuti undidzorere mwoyo wangu kuti wakanditorerawo chigaro uyo achita kuti iwe uripo nekuti wakandiita zvakati uyo achita ndiripo wakandiita zvakati mese mune madaka against each other ndiri kunyepa here wakadzi vari kuku pasi hapana asina chigumbu here against mumwe ari panapa mese ivi muri papa pane one here anosimbisa kuti inini wese apa handina chigumbu nawo handiti murikuona imhuri yanga abroken pachirungu vanti abroken family handiti abroken family yanga yapo ndo pamamasvika pakuti chaachasara manje physically kutemana nematemo ndo chaachasara even uyu achikubira aitoti ndiri kukubira nyoka dziri kundisveta saka nini ndiri kutodzorochi haikubira chete akatori negrudge ranga riri more than what he was ngobira ikoko kwaiti handiti saka mese maamuri chimhuri yapwanyika ndo yati kuti ngatichitange kuumba teshe zvirunzira ngaurerurire iye andorerurirawo futi kune vamwe zvaakaita zvavakawatadzirawo futi saka wese munhu anoda kutoreurira kune munhu ndozvatinoda kuti hatingaiti nguva yekureurura sekuru nekuti mhuri yanga yapwanyika anomapadzikisa saka ngatichiitei matare ekuti tiende mberi aizouya here muchinda no aisekonoikane ndiwe promise changamiri chandinakidza takamirira darikwe mabvunza mhuri yese kusanganisa naishe wenyawanga wari kusanganisa naishe futi chikono wari papo kuti uku mafamba sei magutsikana only munhu one ataura ndo zvandatonyora kuripoti uye promise ndatanga kuti ndagutsikana nhamo yangu yabva yapera faith ega ndokutendeseka asari kutendeseka ndikutaura kuti munhu promise agutsikana saka ngazviitwe zvirikuda kuitwa ngazviitwe mese mupone changondirwadza pacho ngechekuti panzi imomu yemvura iyi hatizozvidiba izvozvo saka kurumidzai kuita zvozvo ari irori rataurika kudaro ndechokwadi promise akauya nehasha dzakanyanyisa asiwo zvandifadza kuti aanyatsokukasika kubvuma vandene ndifuna pamwe achapedzisira kubvuma panyaya iyi asiwo inini hameno paizodiwawo shamhu kwaari yekuwana kurwa padare iroro anoitwa sei anosiya wakadaro akarwa padare ratakaita atomboringwa kuti pakarwiwa ndozvitauro izvozvo ndakanga ndiri kuchangamiri mukere akasimuka akadzowa akada hatizi kuti waida kurowa ndiani but vanhu vakangosimuka kumubata
ndopaakatanga kupuma vanhu achiti ndiri kuona ropa ratarendi akabvapo akaenda pamotokari D6 nderopa iyi D6 nderopa iyi ipapo hapana undifadza mamwana pamusoro namo eyo ndaida hangu ndofunga kubvunza kana kuda kujekeserwa kekupedzisira eyo mati chiga chinofanira kudzova kuna Mudara ipapo ndingeda kuti tipadzokore futi nekuti pane zvinhu zvichazonetsa inini I won't be involved. Hawatitsangamira wati chiga chinofanira kudzova kuna Mudara ataura chiga ingatofanira kudzova kuna Mudara ndini ngatidzoke pachakanga tiri nechemuri ndozvakataura yakabvumira nazvo saka magutsikana here mubvunzo ino ndagutsikana kuti ndizvo zvataura ende ndiri kuona mukomana kuti ari kusimudza ruoko andisi kuti ada kupikisana pamusoro changamira ndoda kubvunzawo mototipa imwe mari yekuyaranisa yavanhu vekwamutwira chete kuti muri mhuri yamutwira ramakoni ndimi vakazotipa kuti timutiti makoni pamusoro changamira chikauya kune ndozodini unozi ndozotengesa futi kana chowerera chiri pamo ngadii ndikati chikadzokera futi kunini chinongoita zvachaita kapa ungogara basi chinosenza kamutswanana chinogadzirwa chinogadzirwa nini ndiri mupurwa zvangu unokupira kakune mningi wanyimako makwira munokupira kakuti amningi chimbigadziriso kandiono masenzi uye ungafarero mukoma haasi koikaiwo apa chinge chichiita ngura ungafarero ndagara ndichivarapisa ndivaita zvakawanda hapana problem saka murudi achiita ana muti haini ana problem nemuningina wangu anitika saka munotaurirana kana muningina chogadziriswa mogadzirisirwa munhu kachi mari ani munomwa skadi muchendo paskadi muchirwa skadi yenyu muchendo kana vari baba vanongondi vari kusekera nyata vanombokutengera right vanamai havadambotaura chivotauraiwo timboe ngao mai ndimusisambotaura taaprovha kakanyaya taurai chii muri ani kumhuri yekwanyamkuba muri tete wapi okay wajobo munotaura zita ka vana papa vari papa ndimi mai mai jobhu nyamukubva muno vakawanda vese ndovanyaya vamukubva ino nyaya yekutinetsa watekuti kuda kuti hanzi murume wangu ndiye akandimhangarira hanzi pamusoro pemwana akashayika mwana wangu tarendi akashayika ika tataura vanhu kuti makayamuri kupumana kumhangarirana hatina kuzvitaura ndo pandiri kutaura kuti inini ndiri kurwadzirwa nemwana wangu iye akashayika nokuti mwana wangu paakashayika papa ane mazuva akasiya anditaurira ndobva asiya kuti ataurira munin'ina wake zvikabva zvataurwa paakafa pacho papo akataura kuti chii akataura kuti inini baba munini wakanditi hanzi talent ndauti undiperekedze kudenga hanzi talent ndauti baba munini wakanditi talent ndauti undiperekedze kudenga hanzi ni mama pandakada kunditeere kudai ndakabva ndadzika ndikati asi nini ndiri kuenda kuno ndikudaidzona pamunini kuti ndiende kudenga kuti mai wangu akusara nani andobva ndasara bva tadzika ndiri basi vataudza kuti mweombe futi airaramba mambuya saka ndaramba mambuya maizvika mamaini ndikurota ndichidaidzona napamunini kuti talent asi pamunini wangu akapfeka ukauwana sifesi yawo yanga iri fesi yamukoma wacho hapana pana yanga iri fesi yamukoma wacho asi uku ifesi yani ndekwa baba munini wangu wachindidaidza talent saka ipapo ndaitorara kuti ndichifigira mumba mambuya mairaramomo
Manoka kumwedzi wese atiti mama Ndozvinoita mhepo zvadzataurwa dziya urori kana kufamba topfekedza fesi umwe uzoita sei pakaenda kuti munorapa pamunini pamunini bwati mwana wetinoti adi arare kubva kwamwe achengeta kupa kwamwe tataiwa zvakanaka mwana yarara kuti akauya mama ino pamusoro pemarata pane parikwadwa matombo kakakaka matombo asi ndikuka makusena tisudini hatisi kuaona tikati aiwa chega tinodini ndakatoenda ndakurara naye ndakapedza mwedzi mavhiki maindisiyana naye ndotoazati mama chendei kuti muchendei munorara kuti edzikora munorarawo saka aiwa toda kubvunzai magutsikana here nedare ramabva kungoita kana kuti hamuna kugutsikana radini kwamabva machiremba ndagutsikana rari saka rakutaurirai kuti chidare renyu raritaurira kuti pane zviri kuitika musha menyu zvinoti zvigadziriswa zvakonzerwa nani asi zvakonzerwa neurombo hwemusha menyu wabva kupi anzi wakabva kuno wakuru wenyu anzi kana urombo wabva kuno wakuru wenyu vanozosiyawo chidanho kuti wapewo kuno kuti basa racho rapechenda chini mberi saka pane munhu akapuwa chitare kuti iwo chisara chidini hanzi ndiani munhu wacho akautaurwa tsvimbo inani tsvimbo ayakapiswa but yanga inani yanga ina baba tiwo kamunhu mukuru anengasa pamusoro ndiwapindura tsvimbo indakapirwa ndeyaseko zvese zvaro kutaura minotoa kutaura chii machira kuti chii hapana zvindakaita tsvimbo yakawezwa nani dai muchiziva Wilfred Amazripi ndii ndakapirwa tsvimbo kuti ndoniwezere kuna Wilfred yanga isina urombo eso nejira rataurwa uko hapana ndinoziva saka tsvimbo ndeyamakati tsvimbo inowezwa hongu asi zvinogadzirwa patsvimbo zvakadii ndo zvanzido kuri kubva urombo hauna kutaurwa kuti chii kana kuri kupuhwa unenge wakatopuhwa murume wenyu asi tichinzwa dare iroro zvodzi imi makatora tsvimbo yemumusha mukagara nayo ikoko kuchengeta munhu wemukadzi inzwai tsvimbo dzangu hadzichengetwi nemukadzi imi muushingi hwenyu kundobata tsvimbo yemumusha mungadai makaenda kumhuri musina kuchengeta imimi kuti torai tsvimbo iyi nekuti saka muri kurohwa kwese uko mwana wenyu achifa ndimi makakanganisa tsvimbo yewanhu yemumusha handina kuti kutsva inini ndati kufa kwemwana wenyu imimi ndimi makakanganisa tsvimbo yewanhu yemumusha muchigara nayo imimi ingamuruda kuti maigara nayo imimona zvichirwati tsvimbo inechi yakarombwa akaini musaziya seiyo chimushirai ini ndimakauraya mwana wenyu makatora tsvimbo yemumusha mukaigara nayo imi isikagari nababa tsvimbo iyo mwana paakafa yangaisinaambogara yatinayo titorowana zvakadaro tiriwana tsvimbo iyo nainyamukubva katanga mega munotaura mega kuti tsvimbo yaikuita mukadzi yega murumamotikarara naye iyo tsvimbo yokudini yokuita mukadzi yaindita mukadzi imini kwauchitora tsvimbo yakwakundoichengeta ndakatoibudisa mumba imomo ndatoona kuti aiwa tsvimbo iyo ndatonoita nekupirwa netsvimbo vaitoretakaviri ndokukachiremba ataura kudarika zvizhinji chiremba kana apinda mumusha ndopa muchayatsoona zvizhinji nemibvunzo yesapitarekapatsvimbo iyoyo inotorana nemukadzi ipapo ndo pane dare racho reshe harisiri kwamuri kufungira dare riri patsvimbo iyoyo tsvimbo kana muchiti makarara nayo mototswa ichikurarai muchiita bonde nayo
it means kuti tsvimbo iyi yanga ine urema hwayanga iinawo. Imi mungondopisa tsvimbo iyoyo kungopisa nje. Matotutsira futi chi moto. Mapostori haatyi but anokuparirai. Ndosaka manzwa chiremba asimbisisa kuti dare remusha uyu unoda kuti vapamba pababa. Chiremba akataura kuti zvakawanda zvinozvitaurika tapapi. Ndani masikati. Maitogara nechirombo. Saka ropa chinotondoyamwa mumba menyu imimi maamurugara nechi. Saka imonofunga kuti pane ane urombwa, imi muchinyazoziva kuti mune chinhu chine urombo. Ndaizive kuti ndinourombo. Indatobatirira chaizvo. Watore chakabiri. Hana chiremba dare rekwanyamukubva rakakura ndinoda mombe 3 nembudzi 3 dzerusumudzo. Mambo pangodiwa pane badaro rakakura vanoisa 2 kuita mombe 5. Kuti dare riende rindoitwa mombe 5. Idare rakakura murunzwa ende makapisa hazvingopiswi kudaro zvitori nerufu rwakakurisa rwamakatodena. Right. Saka munobhadhara sei? Uchema wachakadini. Mwana wenyu. Mababa wanyanya. Uri dai vandotiwo mwe inane. Vandireke chakadini. Ngai. Right, mochipa chiremba 2 moenza kunokudare 1. Mombe 2 mbudzi 3 nemari yemapurisa Hii 150 andi. Right. Za more bizarre. iri mari changamikwa namalauza kuti iyi mari iri mari ma 350 pamombe 1050 plus mbudzi 3 i 120 plus 150 which is 1005 plus 270 noita ji 1300 and what 1350 50 plus 270 vaita 1320 1320 muri ingani vakomana 5 pa 1250 tungoti 250 inoita nini pa 5 sandide 1300 tata 1320 264 per each. Right. Tungoti 2 chisai 250 meze 250 pamuri muri 5 wakomana
kushanda zvisingaita samudhara. Then pane mukomana ataura kuti abenefitawo anove mwana kuna mudhara. Ndaikumbira kuti vakapindirawo semunhu sematauro achiaitwa kuti ari kuyamwiwa ari kuita sei. Ndaikumbira kuti aite sei. Ndakuti isusu muri 5 wamadzibaba handiwane wana here nehanzvadzi newakwamo imimi mochindorongeka kuti mhuri iyo dare iri toita rini. It means baba newana baba newana baba newana wakweretana mukweretana pakati apo. Right, moda nguva yakadii? Ndaifungidzira amene tingabatsirana tingapi nguva yakadii sara nechipindura. ndaifungidzira kuti amene unofungidzira zimukoma ataura izvi ndaifungidzira kuti unana January tisina tongotsvaga date unana January. Mafanisimudza izwi renyu because awana mai venyu vakagungwa. Ndaifungidzira kuti tikaita unana January tongotsvaga date ratinoita unana January. Ndaikumbira kuti semunyika yangu pakanazuva richiswa riiswe musi wa10 isati wasvika nekuti vamwe vatosenzera kure zvekuti hatizokwanisa kuzobata mazuva akaita sei anozoti tabva kuti tabva muholidi zvochinzi tudai futi vanhu vanoramba kuti vanga vari kuholidi vakunopedzinoedza nguva izova kuti kana zviite musi wa10 wacho zvinoita ngati ndoenda musi wasatade musi wa6 January tabva kuholiday kunew year. Isu tine matare musi weFriday 5 panapa mauya mari ichiuya musi wa5 6 chirembawo ari right anondokoordinata ndiani mari ndaikumbira kuti zvisanidze ndaikumbira ishonyamukuru kumbira mokoordinata mari dzibve mufamily 5 idzodzo handikunguti ongobva pafamily kana family dzichikumbirana dzokumbirana chii dzokweretana imomo right chisimuka imwe imwe nyaya yechitatu yasimba ndaikumbira kuti pane uchizodzoka kuti simba wachari ngaite mati haisiri matara haisiri matara badara 10